uchadzoka musha makadhi ngazvipabhuriswe zvibude pachena. Uchadzoka kuna kadhi hasiri mukadzi wakati kanditi utakapisa duro ngazvifumurwe zvibude pachena. Nokadhi wacho akateerera kuti ngatikuitwe private uruda kuti nyengera mukadzi kudzoka futi naye ageta weibenzi. Kadhi haasi ati mukadzi uye ngatorwa nemapurisa anga akatorwa nemapurisa akabvunzwa waitaura kuti vanhu vakapinda mukadzi wepaloji bozi ndio unozviziva bozi unokatiza alright pane imimi mukoma imimi ndimo akapota serini pawindo makaonei pawindo imi makaonei pawindo pakatooneka bhutsu yakanga yakatsika pawindo ipo papo yekubuda pekubuda ndipo pakabuda rinokwana munhu here windo kana kukwana munhu kanokwana munhu kaita kunge kari apapo okay ako paimba alright yo saka ndopa zvari ukaona mukwambo wakubvisira mari kudaro iwe uchifunga kuti wanoda anga ari mwana wako unozose mukomana wakabhata wakarora kana iye tiyezvara wake hanzvadzi yemukadzi wacho iwo kumusha kwacho mukadzi iwe asina baba asina mai wasara nehanzvadzi kadhi waimuda waibatsira musha wanga ari mukwambo wawo. kusangana zvekwatiri kuita zuva ranhasi pautindi tv. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Nhasi tiri kutsonzo. Nhasi tafambira nyaya dzamukoma kadhiweyo, tiri kutsonzo, tiri kutsva nezuva tichifambira nyaya kusvika dzati bha. Tinoziva kuti vazhinji takateya nzeve kuti tione kunowire tsvimbo nekunowire dohwe. Saka tati rinononoka nderisina muriwo uye kure kwegava ndokusina musuvhu. Regai tisvikeko tindotaura nasamukuru Hwesa. Samukuru wamukoma kadhiweyo. Thank you very much. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Utindi TV, molaika nekushare mavideos edu. Thank you. Tati tiri kutaura nani zviya? Sama clever manjowe. Ndinobva nyanga kwakateerera. Mutupo ndi Hwesa. Alright. Masango. Katerere. Tiba tagumisira ngoti mokore gomo racho. Mambo imokore. Alright. Yes. Ndazwa. Mazvita. Oni. Yakuda kuuya. Mvura yakuda kunaya. Yakamira seiko nyaya yemukomana uyu? Wakaita samukuru ndini. Kurora pacharaya. Tikarora zvakanaka. Ukatanga upenyu hwavo zvakanaka. Watanga upenyu zvakanaka. Wakaita vana 3. Vana 3. Pabva pabuda nyaya imwe nyaya. Handitangiri bangoni ngechipiri. Alright. Pakabuda imwe nyaya yakabuda. Yekutanga. Mukadzi wakadhu wakadanana nemukomana. Vari pachikoro. Mukomana aibva azoita mupurisa. Wakaparadzana manje chikoro kuti wakawapedza chikoro chavari pachikoro pacho. Zvakadii waparadzana. Vakadanana vari pachikoro. Mukomana wobva azoita mupurisa. Iye aibva azoroorwa ndikadhi akumba kwake. Ndokuparadzana kwakaita vanhu. Alright. Zvino wazoonana. Uyu wamukadzi wemunhu unoona watatu. Wasangana nemupurisa uyu. Hameno kuzoona kwa wakaita waibva wadanana, waibva waita mwana. Yezvo. Ari mumba makadhu. Nemukomana uyawo akaparadzana naye kuchikoro. Akaparadzana naye kuchikoro. Alright. Mwana wakaberekwa. Handizoti chakazoitika chinyi. Kadhi aibva hameno wakamutaurira wakadhi aibva aenda kumatest. Nemwana uya aibva mwana hazi wako. Okay. Uya ubvunza mukadzi wotsanangura. Kuti ndakasodana nemupurisa, zvino ndakasodana nemukomana tiri pachikoro kubhoera. Iye anga ari kwatete. Ndakazosangana aibva andoti ngatidana tiite mwana. Kabva kautoita mwana. Zvino kadhi ipapapa haana kutora action, wakabva andoti hakukanganisika kwakaitika, aibva asikagara nemwana uyu. Asi danda ndiri inini ndakabva ndamuramba. Okay. Ndo makatoona era ipapa. Yes, inini ndakamutaurira ndikati regera mukadzi. Makatomuudza? Mukati chitosiya mukadzi. Siya mukadzi aiti. Mukadzi sekuru ndakura ndiri nherera zvino kuti ndi vana vangu vaite futi nherera zviti.
Okay. Rega ndinoti hango mistake. Okay, anga akuitira vana vake. Ya, ndo pakatanga nyaya. Zvinhu zvazodaro manje pawandorambo wandokura mwana aibva aberekwa wotorerwa mwana. Mwana wako akazova 9 years. Wakazizwa musuwe. Mwana wandoti kurei, watokura, atokona kuchikoro. Kadhi achirera, mukadzi aibva atanga futi. Musikazwa. Wadanana nemufundisi wechechi. Kwazi ndakamutora kuti inini zvechechi dzemwe handidi baregera, akati haiwa ndiniyo ndinoda. Kwabva adanana nemufundisi wechechi. Vari kwaRusabo. Kwambidzana kabti kwakuzoziva. Ubva abva nditaurira pana sekuru soro zvatanga kuti ndizvo zvaita izvo. Zvotodii wakambongawo mangarirana waibva waenda kumapurisa. Mukadzi aibva asvika aibva ati murume handichadi. Hatisi kuziva. Mukadzi ainge atoenda kumba kwake afunga kuti auye kumba kuno kotura kuti mukororo wenyu handichadi. Zvibva zvandorambika ameno kuti wakadidiniwo wari wairi. Kwauchizozwa manje kuti mufundisi wako kudanana naye mukadzi wako. Kwaubva yaibva ataura kunokazi zvinezvi ndaiko kutaurira kuti toda kuti mubate. Tinyaso make sure mwemusi kunga kuri kundotaura kwavanhu kana kuti kudini nongati mubate. Tikati ainewe it's alright. Kwauzoya pana pane motikari yake. KwaRusape nemukororo wangu. Makauya kutorwa mese muri 2 nemukororo wenyu. Ndakati handiperekedze ndimi wakweremi. Muzwe nyaya dziri kuitika idzi. Otherwise munozonga munoitawo witness. Kubva kwakusvika kwakuchenda apa tangaenda apa panguri kwamabhazi toda kuti tione kuti ungokwira bhazi aiendepi. Kwasvika ipapo aibva afananidza umwe mukadzi. Kazuva akamirapo tikati angatiresu toona kuti bhazi ungokwira ripi. Wabva ati n'anya mubhazi riri kuenda kuChipinge. Isine motikari mumasure. Tikati toda kuona kuti ungodzikirepo. Bhazi riri kuuya mamutare. Tateerana naye. Nawo undorimo mubhazi mwako. Patasvika kusvika paudzapo. Tikati no. Ngatichiture mukomana apinde mubhazi maari. Isusu tobaya kuenda mberi. Tosvika tikaonamba tindoreza bhazi riri kusvika apo ringomamutare pamusika. Apangodzika manje. Toona mubhazi ngwamopinda kana kuChipinge toenda naye. Toda kuona apa ari kuenda. Naro bhazi mupasi mamutare. Tosvika mamutare. Wabva aburuka mwana tikati no. Vanhu takundokufungira kuti mukadzi uyu umwe musi handii umwe musi ndiye zvino zvadidi. Mukomana atati naye bvaenda ikweyo. Aibva asvika aibva ameno zvakadidini. Kwabva kwakuturesana. Kwabva kwauya mukomana aibva ati mukadzi wetatera asiye. Hambai tonyase kuona kwabva waenda wese. Takasara mumotikari. Kwabva kwasvika kuona mukadzi asiye. Hangati tsoke KwaRusape. Ingapanga pane basa. Sadza uchaya ma12. Tokodya sadza vareka sadza redu KwaRusape. Tadzoka futi paya. Palonji paya. Palonji paya. Tagara edu motikari. Tandoisa motikari pakazati tagara mumotikari. Tinondotarisa kuti ndizozvikabvira akati wakomana. Mudhara murume uya uripotapo. Patandomuona. Murume upi manje? Murume wake iye uya anga chikomba chake chiye. Mufundisi uya. Wabva aenda kopinda. Tikati angatimire. Kuti mukadzi wacho arimo tichada kuona mabudiro awo. Nguva diki pakapera 30 minutes. 5 minutes. Mukadzi aibva aterawo. Tikati awanhu wayawa. Saka ngawatureswe. Wakomana wanga uri KwaRusape wanga waziva ngenyaya yacho waibva wandorera yacho wanga wati wandei. Kwauchenda pane musikana wepageti uya manje. Tivhurire musikana aibva aramba nekii. Musikana wepalonji. Tivhurire toda kuona vanhu wapinda. Vatsanangurwa aibva aramba nekii. Zvino paine kadhoka kari kuseri. Mukomana aibva azonda kugarire kudhoko. Ameno kuti wakabva sei. Noizi ibva yaikura. Uyu aibva akubuda pawindo aibva akwira pawindo pamubhedha aibva akwira pawindo aibva abuda. Tikati no nyaya iyi yashata ngaite mapurisa. Hatina kuzoziva kuti murume uyu wabuda. Tikati apacharwiwa panapa nawachakwadzana ngaite mapurisa. Kodaidze mapurisa. Mapurisa ndio akazoya aipiwa kingi mukadzi uyu. Takandomiri tindoripo. Kwaupindamo kwakusvika. Uyu mukomana wangu aibva aenda ngeseri. Kwakwira pawindo paya.
aibaona foshwa pawindo payo paita action yekuti pane munhu wapinda uyu mukomana wenyu manje mukomana wangu atarisa aibaona dhirezi rubuda wapinda modhorobo mukadzi yo uyu wanga achidongorera ari pawindo uyu wanga dongorera ari pawindo aone pane wodhorobo ririmo muwodhorobo muya umu wandovhara dho dhirezi ribva rabuda rasara riri nechepanze richioneka rioneka uyu akati no mune munhu muwodhorobo mune munhu mapurisa anga apo zviya anga asati auya vanhu kwabva kwakugarira manje mapurisa uzoya kwakati ndo akazovhurwa manje kwauchipinda mukakuna mukadzi uya urimo kureva kuti dhoo rakazovhurwa mapurisa apo ndipo wakazopiwa kii isusu takabvira kurambirwa nekii wakaramba nekii kwauchibvunza mukadzi unoti hai ndaneta ndandauya kozorora hangu muno handini zvakataura ndandauya kozorora hangu muno ndandaneta uya kozorora muno zvinoita kuti ati mukadzi tipikiyai baramba nadzo toda tavhurirwa kati ikuona saka ndiwo mwekuzororera ungondozororerawo kuti kana pashopu kana papi kubvira kuenda mulonji mune mubhedha kozorora makambozona kwani vanhu vabva vandoungana nemapurisa ipapo mapurisa akati ano musarwa musamunera ngatiende naye kwakuenda naye kukoti mapurisa anoti orit zvinezvo mazviona imimi isusu hatisine chekuita pa imimi ndimwe mwakufanira kuti munhu zvekuita nevabereki wake ngokuti zvino ndimabata mazviona saka ndanindolipo inini munani kazi tina shamukuru mudhara wedu kazi hawo zvinezvo mina mudhara musanerane musakana endai mosvike kumba kana masvika kumba kuti mada kugara naye kuti mada kuenda kumba kwake mosvika motaura ndizvo tabata izvi musachizoronga maapa amweni anate zvana obva tandopinda mumota medu naye hatina kumboita nonzi gari yedu hatina kumbobvunzana hatina kumbotaura chiro svika pamba pake kwanyabadza uko uko mukadzi inini mukadzi akwete mukadzi wakambondiramba zvine nhasi uno ndabata ine chikomba ndoda kuti ndididi ngatiende kumba kwake kosvika kumba kwake kwamutasama kosvika kuti handizotabata zvaita zvino mukadzi toda kutora izvo wabva watambira duro right chiuyai murongedze zvinhu zvenyu wabva waramba vakabva varamba kuuya korongedza uyai murongedze zvinhu waibva waramba tinga tati no ngazvirongedzwe zviende tibva tazoenda kwasabhuku wacho iko kasaanisabhuku kwete munopomerwa uzi mune zvomakaba ndandine zvakati zvangu nezvakati nemari yakati zvino makatora mari yangu endai momangare kwamambo mambo ndiye uchamupa mupurisa kuuya naye airongedza mupurisa wamambo aripo zvinhu tiri beshiye kudaro kuti tiende kwamambo iye wakabva afunga aibva andouya wabva andoenda korongedza zviya wakabva andoenda korongedza nehanzvadzi yake kuzobva kwatakaita kwamambo isusu hatina kuziva tizozwa pakati kuti isu mbosa tatomangara kwamambo mambo unoti orit ndoda kupa samanisi chikomba nemukadzi wako toda kuti wauye panapa zvikada kuti netsei tichatora futi nemusikana wakaramba nemakii kuti tizive kuti wakaramba nemakii sei zviizvo hazviri kuitika zvino ipo papo ndipo ndakagumira manje tiri kuzoenda kwamambo manje inini handina kuzoenda anga ndisipo ndandiri kubhoyerawo kunyaya dzangu nevakorore vangu kwandakaroorerawo zvino handisi kuziva kuti pari nhasi uno yakamira sei nyaya yacho handisaendawo naye kadhi wacho ndakamuti uya tizive kuti zvakamira sei ndikoziva akataura kuti haisati yapera nyaya ndiye chimuti kwangaona chanzi unauya kuno aiti handirumboenda kuharare ngebasa ndikati ukanongaona chanzi unauya kuno tizive kuti yakazvapapi ndo mamire enyaya baba ndazwa imimi samukuru wakadhi muri kuzwa sei nyaya yakadai munofila sei yakakubatai makaigamushirawo zvakadii tichitarisa kuti kadhi weyo munhu wamakamirira imimi samukuru akandorora akatoita mhuri nemudzimai wake izvozvizvi takatarisa upenyu hwevana vake chaivo neimba kutofa kweimba kauko muri kuzvionawo sei inini kadhwero ishamwari ndakasenza naye ari kamwana kadiki ndaisenza vatandowirirana zvino danda ndiri mubereki wakati inini pamwana wekutanga handibvumire zvo zvakapusa kudaro ndakabva ndanoti mukorori kuti mukadzi wako waida zvazvako asi inini sababa
tsveta. Okay. Pane wekutanga ipapo. Pane mwana wekutanga. Pakamira sei baba? Hapana zotaita because wakaenda kodanana nemukomana waidanana naye kudhara. Muchireva wekutanga kuitwa mwana wekutanga kunze uyu. Wekunze uyu kamwana number 4 aka. Yeah. Handaizomirira zvinhu zvakapfuta kudaro. Okay. Zvine kizibhidika. Yes. Haikona zotakudzingirira izvi. Mukadzi wane experience atichamugoni. Okay. Yes. Oreuti apa taakuto titori mashure memukadzi kana zvotati kunyanga. Ndakamutaura ndikati Kadu ta behind time tiri mashure memukadzi. Tiri kutedza zviri kunguva kwabva mukadzi dai. Panhu pekuti tiende pamberi isusu mukadzi aita zvokutobatwa aiteera isusu tiri kuteera mukadzi. Kureva kuti ndimi manga makuitiswa. Ye. Takutosenzeswa isusu. Ndakambotaura naye mukadzi. Achitaura kuti airatidza kutotigumbukira isusu mukadzi. Nekuti tanga tabudisa nyaya idzodzi dzake idzi pamedia and so forth. So anoratidza kuti akatogumbuka chaizvo asi kutifarira nebasa redu ratiri kuita irori. Then izvozvi kutaura kuno pane nyaya yema-DNA. Yes. Kadwe ari kuti anoda kuitisa ma-DNA vana vese. Yes. Kubva pana wekutanga kusvika wekupedzisira. Yes. Nekuti haasi chamuchenesa ba mukadzi uyu. Kana inini? Muri kuitsigirawo nyaya iyo. Aka. Saka tiri kuti Kadwe aita muvhu yakanaka panyaya yema-DNA. Yes. Ari kugona. Alright. Because inini ndakamubvunza. Ndikati alright mukadzi wakakuramba iyo pamapurisa une tsamba. Yakabhuya kuti mukadzi wakataura kuti murume handishadi. Pakesi yechipiri. Mukadzi wakasungisa murume kuti wada kundibaya nepfuti, wada kundiuraya nebanga, wada kundidini. Awaibva watoresa manje, waibva wabvunza kuti iwewe izvo wakanga unongidzwa nepfuti wakamangarira akati handina kumangara. Pane imwe nyaya yandakazwa baba. Pavakapinda mudare kwamambo Mutasa. Mukadzi ari kuti izvo isusu pandakaita mwana wekunze uya taregererana. Kadhi akauya nebanga wokapi akati vhara banga iri. Aza vakabvunzana kuti waregedza here chipfambi, anzi uya akati hongu. Kadhi akati kuti ndigutsikane kuti waregedza chivhara banga iri. Wavhara banga iri anzi iye ndobva avhara. Saka avhara banga riyari asati avhara kwanzi naKadhi uya achitaura kwanzi takachera gomba mumba akapfira mate tikafusira. Then banga ndobva razovharwa. Banga riya rikandoiswa pai mutoilet. Munoiziva nyaya iyi? Yes. Alright. So tiri kunzwa takanzwa hanzvadzi yake mudzimai uyu padare ramambo Mutasa achiti ndokumbirawo kuti muchiroyonorowo mwana wangu nekuti pamwe unozodawo kuwanawo chimwe chidhara chaanozochembedzanawo nacho. Zvino kana imi makavhara banga iri aizoiti dambudziko here kumwana wangu? Munoti nenyaya iyoyi samukuru? Inini nyaya yebanga ndakaitaura. Ndikati iwewe wakazoutawo banga webva wamuvharisira banga rewakaizivikaiti akaisa mutoireti. Ndikati unoona imhosva akai makuvharira waita banga wabva wavhara mukadzi uyu. Akati hapana, tinofamba ndandiri mukishidzira. Okay. Inini kwakuri mukishidzira hangu kuti aregere because mukadzi wangu ndomuda. Ndaimuda. Hapana zvondakaita pakubanga, kana aine paakafamba aizwa ake ngatifambe. Okay. Ngatisenzese chiwano. Zvamuri kutaura ndozvaakataura kwandiri. Takambomuita interview Kadhi. Ndozvaakataura kwandiri achiti izvo dai kwanga kuri kunzi ndakaita zvekugadzira chaizvo. Ungadai akaita here zvavakaita naMufundisi uyu. Yes. Zvikazi ini kwakuri kungotyisidzira ke. Alright baba, ngatimbotarisai upenyu hwevana vaKadhi uchiteka. Muri kuona sei? Ndoda kumutaura ipapo musati ndapindura. Musati mapindura.
Mukadzi ari kuti ndakavhariswa banga saka ndakabva ndavharwa kuti kana ndikaona murume apa nezvandinoita. Ari kuda here kuti panyaya yake tisenzese chiwanhu. Tiregere zvese tisenzese chiwanhu chedu isusu. Haasi kutaurika naye. Ndizvo ndandiri kuti inini tikaenda kwamambo ndinofunga kuti kuzobvunza kuti wabereki wemukadzi wari kuita nharo. Isusu hatisi kuramba. Pane mwana exhibit usiri wedu. Awa mwana watisatozivi. Tambata futi ane chikomba. Kuita kwarwiri. Saka uyu wabvarisa banga. Saka kuti muri kuti banga kadhi wakagadzira banga kuti mukadzi uyu arege kuroorwa kana kuti arege kuzoshaya mbereko. Ngatifambe. Ngatisenze chiwanhu. Okay. Alright. Iwe unosenzesawo chawo chiwanhu tosenzesawo chedu kana wada kuti tifambe pamwe tofamba pamwe. Asi ngatizorambe kuti muwanhu wakanga pakuzoshata wazotarise kumba kwemunhu. Ini ndinofunga kuti izvozvo akuda kwamambo handitika. Ya. Kwamambo. Kwamambo pakaenda nyaya yawo kwamambo. Makambozwa feedback here? Handisati saka ndakadaidza kadhi. Alright. Kwamambo kwakaendwa. Mambo akatonga nyaya iyi. Kekutanga pakatombotaurwa nawo yekuti mudzimai uyu anofana kuripira murume uyu mombe. Yes. 2 negwai. So musi wechipiri wakazopinda nyaya yacho mudare. Mudzimai akazomira pamberi pamambo achitaura nawo yekuti murume uyu akaita zvekundimanikidza kundiroora saka akandirepa ndandiri under age. Ndiye mukadzi. Ndiye mukadzi achisimudzawo yake mudare. Saka chief Mutasa vakabva vati no, zvino kana pane nyaya yerep isusu matare edu haatongi nyaya dzerep uye mutemo wangu hauchandibvumidzi kuti ndipfurire mberi nenyaya iyi kusvikira pambotanga kupedzwa yerep. Zvinova zvakazokonzera kuti vaifollowa nyaya especially pasocial media vamwe vanhu vazonge vanga vakutora mambo zvisizo. Munongoziva vanhu pasocial media plus ruzhinji vamwe vanga voti atotoatsiura tichiti aiwa no ngatisashandisa manzwi ekutuka nokuti vamwe vanga vautoita nekutukirira mambo kuti aiwa matonga nyaya yakadhiwe zvisidini zvisizvo. Handimazviona. Saka ndo zvakaitika kwamambo izvozvo. Ndo zvakaitika kwamambo. Saka kwamambo kwacho hakuna kuvharwa kuti nyaya yapera nekuti akazopedzisira pakuti ndichazokudaidzai. Handimuruzona. Zvokutoti nanhasi kadhiwe wacho ndinofunga kuti akamirira ko ichazobva kwamambo Mutasa kuti chiuya kunoku zvakadai. Ndichipindura panhau yamabva kutaura iyi. Saka ndiri kudaidza kadhu. Nyaya yerepi kuti ndakazoroorwa ndiyo ngerepi. Ini ndiri samukuru kai. Parepi pana samukuru. Ameno. Vakamboitwa ngepi nyaya yerepi kuti samukuru ndiyo akaita repi, ndiyo akamirira kuti mukadzi uyu abatwe repi. Ende ukanga wabata mukadzi repi uramuroora here. Handiti wamutsiwa wibva kuti ndiri kuda uya tirara ibharamba wibva ichazokubata. Kusenza pawo. Zvino apa takaronga. Ndikaita samukuru kourora wakatambira pfuma. Wanga ari mwana mudiki sei. Wabereki wacho wakatambira pfuma hawa kadhu mukadzi angati ane mimba. Anga sina chiro. Okay. Ndiripo kaini samukuru. Saka ndakadaidza kadhu kuti uya tizwe kuti apapi. Ini ndiri kuda kuti tiende kwamambo kwacho kana nhasi. Ndobvunza kuti imimi munotaura kuti pakaita repi. Ndiri samukuru kai. Wekuroora mukadzi. Pane apo makambozwa pandoitwa repi paitwa samukuru. Repi ni mapurisa woenda kujeri. Haina zvaana samukuru. Haina samukuru. Wana wangani? 5. Wekutanga saka wekutanga ndiye akaitwa repi. Hatichazivi. Wechifo ndiye akazoita chikomba. Watatuwa. Makadiki yako mangara yemi kuti mwana wedu waitwa repi. Mchikona roti wanhu vekojari vari kupenga. Kana iye mukadzi wacho mupenga. Saka wakazoenda koita boyfriend ngekuti wakanga warepwa murume wanga usikamuti. Ko wana watatuwa wesawo ngewani. Saka kadhu auda kuende kutest. Kuti mukadzi wakashesha kutaura. Ndakaitwa repi. Kana imimi. Maane mudzimai wenyu maane wana 5. Mbamba bambata wati watatu mambata aine mukurume.
ngotaura kuti kuzi murume uyu wakandipa wana wakandita repa kare kwangari mwana kutanga uyu ungodai akapura ndozi ndaitwa repa apa idai mpaka pata kuti anyaya zvino vanhu wakatambira pfuma kuti vanhu vangori kuwirirana ende mukadzi anga asiri mwana mudiki maonere ndakaita ini sasa mukuru handiti ndino mhuri yangu uyu mwana wanga ngechifo warora ndine 4 panapa wakwambo wairi kuita 6 wese wane dzimba dzavo hapana mwana wakasiya musikana mwana panapa hapana mukomana wakamboitisa mimba tiita nyaya mukadzi uyo unoda wacho wandoti ndomuda kana akaita mimba ndiye unorora because ndiye mukadzi wada ndini baba ukanga wati mukadzi wangu uyu ukanga usazomuda pane nyaya because ndakawirirana nevabereki vacho tikapanana pfuma saka manguda kuti tizikane kuti marambana ngeinyapa mosva ndenyi kuti kutaura nyaya repi nhasi ngatauri kuti zvikomba ndo zviri kumurepa ngari kutaura kadhi kuti wakandirepa kuti ndakuda wakagaridzana ndikazozi ende muurore iye kadhi atovhakacha nemukadzi asi mukwambo tamuona iye mukadzi aivhakachawo kumba kwana kadhi kazi amurora tamuona vanhu chibvisai pfuma munhu aroro kwaubvisa pfuma munhu ororo kwauzoita mimba kwauti ndakarepwa mambo wacho kana imimiwo iwo uri mwana mudiki uyo nyaya yakadari unoibata sei inonga yakushupa nekuti hapana waiziya zvaiitika pekutanga asi imimi manyi ndosaka takutsvagai nekuti maivapo munhu anga uye imimi muri munhu mukuru munhu anga asipo inoshupa nyaya yakadaro but asiwo zvazvo kazhinji tichitarisawo zvedu kubvawo makomenzi evanhu vakawanda vanenge vari kutaura kuti mai ava vanenge vaakuhwanda nemunhu kuda kunzvenga nyaya yavo matongerwo yanga yaitwa mudare mapurisa wakambotaura here nyaya repi because nyaya repi mapurisa ndakatoizwa kwamama izvi manje kuti mukadzi uri kuti ndakarepwa ndikati ngemurume wekutanga here murume wayo akarabara naye mwana here mupurisa kana kuti uyo takazomubata ainaye mufundisi kazukato ndikati munopenga da wakada kuisa muchato pasakaita muchato iwe wakarepwa aiwa ngatimbodai zvikadaro ari maane wana marora mune wana ungani ndine 4 pane musikana musikana uripo akazobva kumba kwake aroorwa aane wana 4 aitaura kune muti murume ndaakumuramba ngekuti wakandirepa mwana wekutanga iye aane wana 4 munoti kudii kana mukadzi wenyu mimi aibva enda kumba kuti murume ndamuramba ndichadi ngekuti mwana wekutanga wakandirepa imi mimba mabvunzwa kuti wakafosa mwana wedu saka akazobvuma kuroorwa ndiwe wakaita kurepa unoti ndinobva ndachitotanga kutotiwo kana handirambi kusungwa asi taakusungwa tese nevakatambira pfuma yacho yes wakambopisa here kumba kwake kuti ndarepwa ndiye nyaya akabvunzwa kuti iye wakanongedzwa ngepfuti aizvi wakanongedzwa ngepfuti wakauya here komangara akati handini kai zvino totangira kutonga papi toti kadhi wakaunongedza ngepfuti uda wakabhuya straight kuti ndanongedzwa ngepfuti same day haikona kuzoti wapane mhosva wakutaura ndakanongedzwa ngepfuti woda pasakaita mhosva ida usakahura waida kuzotaura rini kuti ndakanongedzwa ngepfuti kuti katiri kutaura nyaya zikachikomana tinoda kungatifananidza kuti da zvikazoitwa kwandiri ndinozwa sei kana kuti ndinoti kana ndikaita mwana wangu akaita kudaro kuuya kumba kwangu aiti inini murume wakasondiroora wakandirepa aane wana 3 kana wairi matambira pfuma hamubvunzi kuti wakupenga ukarega tiitambira pfuma sei iwe wakarepwa kana wari kutaurirwa wacho ngamutori kuti uri kupengayo kana wabereki wacho kuti mwana wenyu muende mogadzirisa mwana urwara hautori kuti ndakarepwa iwe wane wana 3 kana wairi kana 1 mwana wacho wakwaturumuka wakufamba kana kuti wakuenda kukireshi wotanga kutaura kuti murume une mwana uyu wakandirepa chitombogara naye nungu ine mwedzi mingai muchigarisana 9 months migarisana uibika uienda kugeza wacheni uimupa pekura uirara naye umugezera hembe nhasi wotaura kuti marambana wotaura kuti ndakarepwa
Shonai muri kuizwa ere. Saka panyaya yemadNA samukuru kwakauya veglobal DNA vanoita madNA vacho vakatora matest kuna kadhi vatora matest vakati vakundopfuura nekune mudzimai vachitora mudzimai nevana matest. Saka mhinduro yakazobva kune veglobal DNA ndeyekuti taenda uko asi mudzimai aramba kuparticipate kuti atorwe matest nevana uko Waramba. Ndo mhinduro yakazopindurwa nevedNA. Isu ndobva tafonera mudzimai tichiti tichibvunza kuti vakambosvika ere veglobal DNA, kwatiri wakati havana kusvika, asi veDNA vari kuti takamuona akadini, akaramba. Andiri kuona. Then after that takazochinzwazve komakadhi vakutiudza kuti ari kuti izvo handidi kuti zviitwe paprivate nekuti veglobal DNA vane two options. Vanogona kuti vokutora matest eDNA zvobuda mongoudzwa zviri private, asi izvozvo zvinodhura nekuti mwana umwe chete anonge achiita 250. Kochizoti izvi zvepublic izvi zvine zvakachipa zvekuti pamwe pacho 120 pamwana, pamwe pacho zvinogona kutoitwa nemari iri less kana kutoita 80 deposit muchizobhadhara zvichiitwa public. Saka taitarisira kuti izvozvo ndo zvichaitwa kuita kuti zvikurumidze uye number 1 zvireruke, endezve nekuti nyaya yacho yagara iri papublic, but iye zvino patakamira panapa ari kutaura kuti aiwa hatikwanisi kuti tiite mauya ari public, ndoda zviri private. Kadhi yonga abhadhare mari dzacho idzo dzinodhura idzodzo. Munoti inapo ipapo Zvese izvo kadhi ere uchizvida zveko? Ari kuzvida nenhau yekuti mudzimai wakazoenda kukoti. Iye mukadzi wacho? Wakazoenda komumhangarira kusifu koti kuitira kuti vaone kusheya property sevanhu vaparadzana. Saka vasheya property, vana vanofanira kuzomaintainwa, kuenda pamaintenance kuti achengete vana. Saka kadhi uri kuda kuti azobhadhara maintenance yevana vaari kuziva kuti vake vangani, nekuti iye pakutaura kwake palast interview yataita naye vakatoti pamwe handitorina mwana uripo. Saka maDNA anotodini, anotodiwa. Zvino zvaarotodiwa mudzimai ndo paari kuti apa ndode kuti tiite anodhura acho ari private. Mari yacho unayo? Ari kuti kadhi ngaabhadhare. Izwai baba, nyaya iri baba, imimi hamufaniri kukontrolwa ngemukadzi wenyu, ndimi kufanira kukontrolwa mukadzi. Ndakamutaura misai, ndakantora kadhi ndikati iwewe mapiwa peace order nemukadzi kuti kuzi mudharambo ngotaura uno danda ndirininga danga ari mwana wangu, ndakamutaura kuti peace order dzokeswa. Handipi peace order pamusha panapa ngemukadzi wangu nemapurisa kuti usataure nemukadzi wako. Kana ndikandatambira hagaripo baba. Muyadhingi yangu irikutaura manjowe full stop. Isi kutaura mukadzi. Ndichitadza kutaura naye, ora ndibva ndamuona aibva aperekedzwa chikomba chibva chati chausvika mukova chibva chadzoka. Handibvunzi. Because ndisataura nemukadzi. Aindogeza akaibuda aenda. Aizoya kana ndararama 7, 8, 9 kana 10. Handibvunzi. Unopinda mugome ndorara naye. Hazviti. Iye waona wakadzi. Zvimwe zviro tinofanira kuramba mani. Kana mapurisa acho angotisunga ndisepi. Handidi muyadhi mangu muno. Panapa pakaiswa ukwa. Pane mzimu panapa. Wana baba wangu namai yangu. Vari panana sekuru. Handida zviro zvakapusa kudaro zvingotaurwa ngemupurisa. Wakafa. Ndakaramba kuti wachengetwe ngemukadzi wacho. Kumba kwemukadzi. Mukadzi wacho akafa. Mwana akafa. Haugoni kuwachengeta ndikati ayi. Mhuri yangu. Chazwa machengetero acho. Kana ndikaenda kuzotadza kuwachengeta chawi. Ndinokuudza. Yes. Wakafunda uri 6. Wese hapana kusunda kasvika paform 6. Wamwe form 6 wamwe 4 patsotsa. Ndakaita makore 6 months. 6 years. Sendarora. Ndiri kufundisa mhuri.
ndakati ndikaroora ndicharora mukadzi pengo uchati wana wese havachafunda 6 years ndisati ndaroora ndiri kusenza kumutare bodi mandityisa wana wavo waibva wapedza zvikora vanditanga kutsvaka mukadzi nemukadzi wacho vana kugara kuti vana vamupengo mumambara vakauya nevana wake vatatu taakuchengeta nevana wacho aibva atanga kupenga mukadzi wari vatadzinga wandizwa hatifaniri kuteerera hurumende kuti kuzi kadhi unopenga dii kadhi ari kupenga kutungamira ngemukadzi ari kuti zvemukadzi haasisiri wake andimakabvisa duro asi zvekuchati kukontrolwa nemukadzi apa hazvichaapply mukadzi uri uramba kuti tinoda kuti tiite zveprivate uchada kudzoka mumusha makadhi ngazvipublishwe zvibude pachena uchada kudzoka kuna kadhi hasisiri mukadzi wakadhi kanditi takabvisa duro ngazvifumurwe zvibude pachena nokadhi wacho akateerera kuti ngadhuitwe private urida kuti nyengera mukadzi kudzoka futi naye agetawe ibenzi kadhi haasi kunyengerera asi ari kusungwa nemutemo wekuti mukadzi ane right yekuramba. Ndine right yekuramba wafuti. Saka pozwi nekuti mukadzi ane right yekutoramba kuti handidi kuti zvibude public. Ndinoramba kuti handidi kuti zvirege kubuda public. Saka nacho ngaitongwe. Totombotonga iyo iye. Wai nonoti handidi kuti zvibude papublic ngei. Iwe wakahura. Ende kuhura kwako wakahura pachena mutaundi. Vanhu vakaungana kubamba kwarisaka. Pakaita kunga pane musangano. Ari kutaura kuti hapana proof yekuti ndakahura. Hanzi hamuna kubata chikomba. Ende mufundisi akatomira padare rachifi mutasa akati ndipei humbowo. Shona inoti gomba ibate. Ndipei humbowo hunoratidza kuti makandibata nemudzimai uyu. Wandibata zvakataura zviya. Ndakazvitaura. Ndikati munhu ngaabatwe uyu. Uyu wakaramba neki. Daza zviri mumba mangu inini. Uyu wekiu wakaremara. Ndiripo inini. Ndaimubata. Tipe kii dzese dzebasa. Iwe uri musenzika. Chitipa kii dzebasa. Ndisachizopedzerana nemuridzi welonji. Ndavhura. Tipe kii. Wondipa kii ndovhura doro ndoruda racho. Ndopedza ndomba kii dzake. Hapana shondatora ende hapana kii asi ndadoda kupinda mumba umu mune mukadzi wangu. Uyu musikana mukadzi weparojua dai kwakurudzwa akatorwa nemapurisa. Waitaura. Uyaipa tuze tizwe mukoma. Waitaura. Point yenyu. Mwati chi? Ngati mukadzi weparojua. Ngatorwa nemapurisa. Anga akatorwa nemapurisa akabvunzwa waitaura kuti vanhu vakapinda. Mukadzi weparojua. Bozi ndio unozviziya. Bozi unokatiza. Alright. Pane imimi mukoma imimi ndimo akapota serini. Pawindo. Makaonei pawindo imi? Makaonei pawindo? Pakatoneka bhutsu yakanga yakatsika pawindo ipo pa. Yekubuda? Pekubuda ndipo kabuda. Rinokwana munhu here windo? Kanokwana munhu here. Kanokwana munhu. Kwaita kunge kari apa? Okay, ako paimba. Alright. Yo. Saka ndopa zvari mukadzi uyu ndiane nyaya kana mauya yenyu kunenesa samukuridzo right ndazvizwa zvese achida ndandiri ndikadhi inini ngazvibude public bosi zvakatobuda papublic kudhara saka mukadzi wakuramba kuti wana umasure awa wana wakadhi wawo ururamba kuti paipe dhendi yeni sei saka pane vanhu vasawana wana wazisa wakadhiba. Okay, ndizvo asi kuda kuti zvibude kwete hwani watinoziva. Yes, pamwe vakatoti yes, mumusikati une mumwe wairi kana watatu badza amuchikubabata here imi mukadzi tiri kuti masure memukadzi uri pamberi isiri masure mukadzi haafani kuramba ngedna iba ngekuti kana una wari wakati ururambiri handiti kadhuri kuti ngazvibude papublic mari ndinayo iye akati ngazviitwe private kana mari uinayo ngazviitwe private kana iri yangu inini ndakuda public ndotoita asingadi achida handiti wana vari kumba kwakadhu. Saka advice yamunoda kupa kadhi weyo ndeyekudii pakadai? Ngaende kotora vanhu vangotora DNA wauya watora wana wakadhu. Alright. Mukadzi kuda kwake nekusada kwake ngekuti wana mulungu wananga wakadhu handiti. Saka kana mukabvuma zvemukadzi wana ngaatore hake wete wake. Alright. Handichina mwana baba ende achichasapoti baba nemabhesi ngatichinje. Okay. Kadhi wacho ngave panapa ndichiona nenono
Alright. Izvi wana handiti ngewangu mwese muri ubvuma kuti wana ngewangu kana iye mukadzi uri kubvuma kuti wana ngewangu saka ngatichiite zvondoda inini baba kana urida uchazoda kuita iwewe ngatimboende tochinje mabhesi aiti ako weiti ako zvongoda nawana wako ine handibvunzi. Okay. Alright. Don't involve me. Tikatandodaro tatopedza mhuri yako woenda naye kumba kwake. Pakafa munhu hamui kundisuma ngekuti handina wana ipapo. Zvino avo vana varuzinga wakadwa katoda kuti aonyatsa kumake sure kuti wana ngewangu because pabuda guhure waita kaira. Paita mwana uyo ndiri kuchengeta usiri wangu. Wakabuda nemumare nemadhieni mbuya yacho. Paita futi chikomba. Ukati chikomba chingoda chakafa. Takachibata akafa murume wako. Komana wanga uri apa wanga wakashata. Wana wanga uri umira kadhi wafana wanga uri umira kadhi wanga wakashata. Ngomana wanga uri murume wangu akafa. Saka pakatofamba Mwari. Saka tototenda. Ini ndakaramba ndiri mumotikari handina kubuda. Saka tototenda Mwari zvepangadai pakafiwa tingadai kutobudisa dzimwe nhau dzerufu chairo kuti chikomba chakaurayiwa paloji. Wakomana wanga uri apo kugadziri mbanje kuti chachiri chinyi I don't know. Wanga uri kumuona chazoti tiri kumuona munhu yo because papane kadhi wakambanga akazvitaura zvibva zvasvika kumukadzi wemufundisi. Mukadzi wemufundisi aibva ati uri kudini uri kunyepera murume wangu. Zvino pakabatwa murume apa nhau ibva foni ibva yaenda kumukadzi kuti murume wako tamubata nhasi. Akazoti mukadzi wemufundisi handisimbozivi kuti wakazopindira itiyo ni nyaya ichaona kunzwa here. Zvino apada atidaro here mukadzi womufundisi uyu ari kutoabhuswawo kodzero dzake ikokoko achidzvanyirirwa pamwe nemurume uyu. Nekuti zvichida pamwe kasekuti uyu abatwa paloji kunyangwe zvazvo asina kubatwa kuzidzvi. Zvichida pamwewo mudzimai wamufundisiwo pamwe waakutonetsanawo pamwe kwaakutoshupawo kumba kwamufundisi. Hamuoni sekudaro kana kuti uri kungomirira murume wake. Apa handiri kunyepa ine handiri kunyepa nemukadzi wacho handisambomona ndimuzivi. Alright. Okay. Kana mufundisi wacho ndakambosvika paFacebook ndakatoona ari kufamba bacho kwendakazosvika paFacebook ngekuti apo akanga abuda wakabva azoenda kotora motikari yake ichipika apo chakadari aibva yakudarika futi ngepo wakati murume uyo vanhu vakandonyangana ipapo tisaita sumuka ipapo wakaenda kotora motikari yake yanga asiya ukaibva dhiraivha kudarika futi ngepo. Ayaya, okay, samukuru ndazwa. Muri kuiona sei vana izvozvizvi ngatichimboti because vana vamwe vacho vakura zvatiri kutaura zvizvi zvimwe zvacho zviri kutosvika kwavari kubudikidza nesocial media. Hamunawo zvamunoda kutaura here sasamukuru kune vana ivavavo pamwe pana ari kuteerera panguva dzino? Hamuna here zvamunoda kutaurawo zvinovasimbisawo nekuda kwesituation yakadai imwe yacho inobva yatovakanganisa mupfungwa kani? Ndinazvo maningi zvakatowandisa. Ndofunga kuti kunda kadhi wacho nondanda kutanga ndaona baba wacho baba wacho ambouya tokurukura ndozobva ndatakwira kumba kwacho hawana wacho vanondiziva Hwesa. Alright. Asiwo zvaizvozviwo masoko mairi matatu amungangowasiyira vana vacho kuitirawo kuti takamirira process yenyaya idzi. No, masoko andinowapira wana ngekuti wana ngawagare pasi wachichizwa kuti mai nababa vanozviti kudii. Alright. Ende wana ngawange waiziva kuti mukati mwavo mune mwana uri kuchengetwa usiri wababa wavo, mwana wechikomba. Zvino zviri kureva kuti baba haasi wrong ende baba wafunga zvekuti uruda mhuri yake kuti ite one family kwete kuti une ropa rake une ropa rake. Alright. Iye haizi ndi baba ende mwana asina kuberekwa ndikadhi wotora baba kadhi kuti ndi baba iye asiri baba wake. Zvino zoshaisha futi mhuri mangwana. Alright. Wakaita mix up. Alright. Wana wakadhi ungagare wari wana wakadhi wane ropa rekwa achiteka. Okay. Avo vasina ropa rekwa achiteka wakapinda muropa rekwa achiteka pacharwiwa wange wana vacharorwa kadhi pasina. Alright. Okay. Ngawateerere zviri kutaura baba kuti waite ropa rimwe rerudzi. Alright. Kwete kusanganiswa.
Alright. Tazwa ndaitoda kukomana wacho pane uri kukumusha iwo vana vacho musikana wati kurei futi ane mazamu neye mukomana uri kugara mukuru wacho wapedza form 6. Ndakatombobvunza gadu wacho ndikati mukomana uri kugara nasekuru muri kuwirirana here ndachipindirana ndikati wadi kuti aende kosi. Okay. Ngaregere kuti arigare nasekuru aibva andomirira ipapo because haisi kosi be. Okay. Unoda kuti akapedza form 6 ngaamuendese kukosi aite tsamba. Iye first born yacho be serious ne first born akandoikanya kana mumashure amudi zvakanaka. Ndanzwa samukuru mwaita basa. Tinotenda zvikuru nekujekesa nyaya uye nenguva yamatipa yekukurukura mhuri yeZimbabwe yakateerera kudai. Tinotenda nebasa guru ramakabata pakumiririra Cardwell kunyangwe zvazvo zvakazongoendawo nepamwe. Tinoziva kuti mamusingatarisiri kuti ndokwazvichasvika uku, asi ndokwazvazosvika. Imba iya yamakamiririra iya hapasisina. Tochingosira kuna Mwari kuitira kuti pane zvose zvichada kugadziriswa zvigadziriswe nenzira yaMwari, uye tiri kufara nekuti musi wamakabata munhu hapana munhu akakuwara, hapana kuitwa violence, uyewo Mwari akapindira zvinhu zvikafamba zvakanaka. Masoko enyu ekupedzisira tichivhara chirongwa chedu. Ya Cardwell ngabvume kuti zviitwe public. Okay. Ini ndiri kumirira samukuru sababa wake. Ngarege kutongwa ngemukadzi kuti ndoda kuti private. Hayi. Waizviita private kuhura. Kurara kwaita naKadhu zvanga zvisi private vanhu taiziva kuti urara nemukadzi wake. Panoda kubuda vanhu handiti. Zvino uda kuti zviitwe futi private fanika zvaangaita nemafundisi neuyu mupurisa. Hazviiti. Vamukadzi kuti munhu amukadzi wemunhu, wamukadzi wemunhu. Full. Alright. Zvinomuta kuti mukadzi wemakarora imi ndiye makatanga kudanana naye. Munewo maidanana nawo. Mukasangana naye aiti ndakaroorwa, mungoti uyatera ringoti ndakasombodanana naye. Aiwa wato kana mukadzi wemakatanga kurara naye imimi mibvisa mumhandara wake. Makatanga kurara nemukadzi mabvisa mumhandara wake. Mimba mazorambana michito mumuzi makazotorora asisiri mumhandara manje. Aine wamubvisawo. Uko handi kunyepa zviri kuitika. Ende wasikana mazuva ano hapana musikana ucharoorwa uchinga akazara. Wangobvira kuti grade 7 wotoziva murume. Apa anozosvika mumhandara nekuzoroorwa. Yambuya. Ndazwa samukuru mwaita basa. Munhu wakadana naye wirambana naye ukazosangana ukati ngatizve zviro zvezvi. Kana da wakamuka wakamborara naye. Hazvichaiti zvokuti wane mukadzi wako wakadaro. Kutaura kuti une wakatanga kudana newega. Une varume vaakadana navo asi akaona kuti ndani murume wangu ndatowana wana wakati kutoshaina. Zvino iye wakabvuma kurara nemunhu wakasongaidana naye pachikoro waibva wabudisa mwana exhibit kai. Ini ndipo ndiri kuti nyaya iri kunetsa sei because pane mwana. Wakutosvitsa 9 years wotiri kuchengeta usiri wemumushamu ende tiizviziva. Ndanzwa samukuru mazvita. Mukadzi nharo idzi ari kuita idzi. Mukadzi uri kujairira murume. Ndazwa samukuru mazvita. Vhura mumba. Wobva watarisa uko. Kandoti pindei wobva watarisa pakona ndakarisa pa. Mari. Ndati inini katongari kuramba indorasa mari. Kuita unga benzi. Ende uri kurasa mari turi mukadzi iyi mhaka yemukadzi handiti. Mukadzi uchada kudzokerana naye here? Havachadzokerana. Saka ururamba indopambaza mari ingei. Okay. Apa akatombo ko wanga akaroora kusvika papiko Kadhi? Wanga akaroora wanga akapisa pake. Mukomana anosenza. Alright. Ya unoita zvemugodhi. Makamboiona motikari yainaye? Une karori kanyowani. Akakabvira kutenga 14,000 kanyuwani kakatenga kari mubox. Akabvira kubva kunze kwenyika. Okay. Akanotakura ndiko zviro zvake zvanga. Saka pakutorora wanga akatoti fambe che. Kuti anga asatopedza. Handizozviwa hangu mumashure asi kubvisa kwandakaita mari inini. Wanga akadhonza. Ukaona mukwambo wakubvisira mari kudaro.
iwe uchifunga kuti wandanga ari mwana wako unozwa sei? Mukomana wakabhata wakaroora. Kana iye tiyezvara wake hanzvadzi yemukadzi wacho. Iwo kumusha kwacho mukadzi iwe asina baba asina mai wasara nehanzvadzi. Kati waimuda waibatsira musha. Wanga ari mukwambo wawo. Wari kutowenga mukunda wawo uyu. Zvinhu zvakaramba murume wangu igare. Kugara ndipo aushaya mukadzi uyu. Pambapo ndakabvisira pfuma wakabhiroramba kuti akabva kumurume taneta kutoka nyaya dzake hazwi. Pano haswi. Kana paine ng'ombe dziripo ngawashiyane. Maproperties aripo ngawashiyane kadhi aisara nemusha. Ini ndakamutaurira. Saka it's better kuti kadhi ape mukadzi zvinhu iyo osara nemusha yes. Ochizororawo mukadzi wake. Mukadzi obaya. Iyo saka mukadzi wekuroora kana akaita mwana umwe kana 2. So right. Mukadzi obaya oenda nezviro wambura pawashiyana zviro ngepakati. Mukadzi otora izvi otorawo izvi obva atora nemusha wake. Zvinozofamba. Because nyaya yakambobuda apa waso handisi kuti hangu inyoro. Yakabuda pekuti no. Hapasi kuitwa zvakanaka. Zvikwata zviviri zvikatamba nhabvu, chimwe chacho chikakunda chinopiwa mapoindi 3, asi zvikaita mangange zvinopiwa mapoindi 2 zvokamurirana, poindi rimwe chete pachikwata. Koriya poindi rechitatu maisepi raendepi? Hapasi fair. Makati imimi mugoti unopiwa anyerere, tikanyarara zvedu tichitevedzera mutemo, imi mukalaza chikafu chose mukapedza. Patakazoti tobvunza kuti chedu chiripiwo chikafu, mukati koma inyararirei. Musikabvunziwo chikafu chenyu tikati taitevedzera mutemo, mukati aiwaka. Mwana asingachemi anofira mumbereko. Aizve hapasi fair. Ibvai vana, ibvai pano panogotwa. Munoda kuzadza guruva imi, asipo mocheka makabheji munodaidza vana uyai mutibatsire. Vana vobvunza ko guruva harichasimuki here? Aiwa, guruva rinosimuka asi kugocha kunoda kwaamai. Kwemwana kunodzimura moto. Hapasi fair. Vana matwe ngarumbidze iye waka Jesu Kristu. Vana matwe ngarumbidze iye waka Jesu Kristu. Hallelujah, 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 makanaka. Hallelujah, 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 makanaka. Handina mate Mwari wandisina kumboona ini.
zviri nane ndinamate madzitateguru angu andakaona uye andinoziva, nedzinza rangu randakaona uye randinoziva. Rega ndikupewo mubvunzo ungondipindurawo. Inga makati wani kuziva mbuya udzwa, daikwaiva kusaudzwa. Une umbo here hunoratidza kuti ava ndivo ambuya vako, zuva ravakazvara mai vako nababa vako, waivapo here? Waiye usipo asi wakaita zvokuudzwa? Kana waivepo, tipe mavhii 11 tione. Tuzu, ko ava vaunoti ndivo mai vangu, wakavaona here vachikuzvara ukagutsikana? Waiyepo here? Ipe zuva rimwe chete raunoti vakambondiyamwisa takagara pachimuti icho. Tuzu, vamwe wakatonhongwawo iwe, ukarerwa naamai ava ukangokura uchiti ndiwo mai vangu. Ko ava vaunoti ndiwo baba vako, unozviziva sei? Ko kana vakarohwawo chekuseri naamai vako? Vamwe iwe hauna rudzi nedzinza raunovimba naro iri. Une mavhii 11 here? Tuzu, saka usatinyaudza zvako uchiti dzinza rangu chete, ndo rakanaka randinofanira kunamata, ndo randinoziva. Kuziva mbuya udzwa. Dai vaive vakangwara seni, waingogara waenda kuna Jesu, uyo asingatarise zvemarudzi, anongoti uyai kwandiri mose. Iye akada nyika yose akaifira, iwe neni tose takaita zvokuudzwa. Iwe wakaudzwa nezvedzinza rako nekuti kuudza mbuya udzwa, ini ndikaudzwawo nezvaJesu. Asi zviri nane kutenda kune watakanzwa kuti akafa akamuka. Apa ndakudzidzisapo, uye hapana nharo ipapo, ndikunzwe futi uchiita nharo. Zuro ndizuro uno apa maiti, rume rimwe haripo pichuru, chara chimwe achitswanyinda. Asi nhasi uno kwadoka, vava kuti piti kupinda mudzimba dzedu dzakanaka muchindovata, mosiya gadhi mumwe chete aine mboma yake nendande, akachengeta midziyo inokosha zviuru zvamazana emadhora. Ko akafuma akasungirirwa pamuti. Nhasi uno zvaakuita kuti chara chimwe chitsvanye inda, kana kuti rume rikumwe rikombe churu nokuti mava kuda kuvata. Hapasi fea. Ini ndiri shasha, pandasvika handirambwi. Unozorova dundundu nokumitisa vana vevamwe, uchitarukwira nekudzika. Panzi mari ndinoitetena, ikapera ndinoshanda imwe nokuti simba mukaka rinozidina. Uri kubirwa naSatani iwe uchiti simba mukaka rinozinina. Simba mukaka rinozinina, wakashaisha tsumo yekushandisa ipapo. Mira ndikupe tsumo iri nane, inoti mbavha inongoya kuti ive kuuraya nokuparadza. Ndibatisise ipapo. Paya